Mutungamiri wenyika yeZimbabwe odzika mutemo. Aiwa, vakomana vese mhuri yeZimbabwe yese aiwa iri warned pamusoro pemadevelopments aiwa kana mutemo wadzikwa negovernment inotungamirwa nemutungamiri wenyika wemazuva Mnangagwa. Sanapenda mashoko amudanyogwa panapa aiwa ndoti vo subscribe vo like turn on the bell icon. Tipina panapa mupindula munigwa muchinzi. Having sexual intercourse with persons below the age of 18 is now a criminal offense in Zimbabwe after President E.D. Mnangagwa ascended to the Criminal Laws Amendment, Protection of Children and Young Persons Act 2024. Zvadhakwa manje tikuona kuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe ari kufambira nhau kana atouya akatoti aiwa hakusisina vakomana vaya vanenge vachida kubatira zvevana zviri zvana adiki zvezva hakusina age of consent panapa these sexual activities yeswa pa 18. Serapita mashoko mudanyogwa panapa kuti vo subscribe or like out on the bell icon. Timana nomonyogwa muchinzi the chief secretary to the president cabinet Maitirwo with the announcement under general notice 1441A of 2024 in an extraordinary government gazette on Tuesday. The permanent secretary in the Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services, Nick Mangwana, confirmed the gazetting of the new law on his X page. He wrote, "The Criminal Law Amendment, Protection of Children and Young Persons Act 2024 number 1 is being consented to by the President. It is a criminal act to have sex with persons under the age of 18. It is not an acceptable defense that they consented. It is a serious offense to infect a child with an STI." Tomashika nobuda chinyogwa panapa tiona kuti avari kujamuka vachiti aiwa hakusina kurara nevanhu vari kana vana vari below 18. Ndidze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Kuna comment section medu, so subscribe or like, turn on the bell icon.